pamberi paMwari. Ndinonzi Mai Mafuta. Ndinonzi Mai Mafuta kuChiredzi Tsowani Kereke. Uno mwedzi wangu wechipiri ndichinamata sangano ravapostori vaAfrica. Pandinogara mazuva andakatanga kuenda kunonamata pakaita mai vanogara parutivi vakatanga kuuya vakati kwaimi sei muchingoti usiku hwose munenge muchiimba ndobva ndati ah, kuimba hameno handizi kuti pamwe handisiri ini ndinoimba ndokubva zvapera ndokubva vazouya kuti vakutoita sevari kupopota Mimi munongoimba usiku hwese muchitiitira ruzha totadza kutorara mudzimba dzedu nokuda kwenyu. Asi chakandishamisa ndechekuti inini ndasati ndakugona kuimba kana vhesi imwe chete zvayo ndandisati ndakugona kuimba. Ndakambobatikana ndikazobatsirwa nevatungamiri vakati aiwa musabatikana ndiMwari ari kuita basa rake. Svondo rapera ndokubva vauya zvemai vacho ndokuuya kumuridzi wemba kwandinogara. Vakasvika vakati ndinokumbira uudze roja rako iri Ribve pano nokuti rinoita ruzha. Vanhu vose havasi kurara muraini nokuda kwake. Mai vapamba pandinogara vakati, ah, ndimi moga mandiudza ndokubva vabvunza vamwe vatigere nawo pamba pamwe chete. Zvikanzi hai hatisati tambozvinzwa mai ava havana kana kuimba kwavanoita. Saka zvakandishamisa ndikamboita sokubatikana ndokubva ndazobatsirwa nemutungamiri wekuchechi wedu vakati aiwa pane zvavanenge vachiita mai ivavo. Ndokubva ndatenda Mwari. Ndinozotenda zveMwari akandibatsira. Musi wa 19 Mauro changa chiri chitatu ndakafonerwa nasekuru vangu. Sekuru vangu inini in'anga vanogara kuGoromonzi musha kwedu. Saka zvavari n'anga vanoti munhu wose anoita zvavanotaura hakuna munhu anopikisa zvavanotaura. Saka mazuva ndakatanga kuenda kuchechi, musi wandakatanga kuenda kuchechi ndikandobhabhatidzwa. Vakabva vafonera baba vangu vakatibvunza mwana wako kuti ari kupi. Baba ndokundifonera ndokundibvunza uri kupi ndikati ndiri kumba. Vakandibvunza katatu ndingoti ndiri kumba. Zvakandishamisa nokuti ini ndandichangobuda muJorodhani. Saka musi wa 19 manheru sekuru ndokubva vandifonera vakati ndoda kuti ukwire bhazi uye kunoku. Ndikati aiwa sekuru hazviiti kuti ndiuye ikoko nokuti musi wechishanu ndinoda kuenda kugumano ndoda kuenda kuchechi ndakakutaurirai kuti ndakunamata zvikanzi chechi yako mumashure mangu ndoita zvandataura pakutanga ndikati sekuru handina ku ndiri mwana kwamuri handifaniri kuita sendisingakuteereri asi ndinofanira kutanga kuita zvinoda mwari pakutanga Amen. Ndokubva vafonera baba vangu wakatiudza mwana wako kuti akuratidza kuti akura stereki kudarika shangu dzake saka kana zvanowana ngaasabvunza baba vangu ndokubva vandifonera vakati mwanangu ndozvandataurwa nababa nasekuru wako chii chaitika ndobva ndavatsanangurira ndobva vati ah, asi dai vadii varegedza kuenda kuchechi vaenda kupi vaenda kuna kumusha ndikati ndichaenda ndabva kumana muswe mangwana acho mangwanani ndakugadzirira kuenda kuruwadzana handizivi kuti chii chakaitika ndokuratidza kuti ndakadonha pandakadonha ndakabva ndatanga kusaziva zvaiitika pandanga ndiri pose asi inini kwandanga ndiri ndanga ndiri munyika yanga ine rima roga roga rima iri rekuti ndanga ndisingatooni kana pandaitsika ndakaramba ndichifamba murima muya ndichinetseka kuti saka ndoenda kupi ndofamba sei ndokubva ndaona mutumwa Ernest Paul Mwazha weAfrica ndochiedza chandakatanga kuona pane rima rose randaiona nguo dzake dzanga akapfeka ndo dzakatanga kuita chiedza chandivhenekera pandanga ndiri ndokubva asvika padyo nepandanga ndiri ndokubva angopfugama paakapfugama ndopandakatanga kuona kuti aiwa muno mumba mangu apfugama saka inini Handizivi kuti zvaita sei kuti ndipfugamewo. Ndokubva ati abva atarisa kurutivi kwandanga ndiri ndobva ati muregedze. Saka munhu uye ndopandakatanga kuona kuti pane munhu akandibata huro nemaziso nemhino nguva imwe chete nerumwe ruoko. Saka akadaira nokutya akati hazviiti. Mutumwa pavenesi mwazha weAfrica ndokubva simudza tsvimbo yake ndobva amurova kamwe chete. Paakamurova akabva adonhera kumberi. Watu mafaro weAfrica. Amen. Akadonhera kumberi paakadonha nechekumberi kwangu ndopandakaona kuti ah, ndisekuru wangu wadonha ndokubva Ndokubva ndopandakavhura maziso, ndakavhura maziso ndakaona ndakabatwa uku namai muvhangeri uku navamwe mbuya mbuya hangasha vakandibata. Asi pavakandibata ka pandakavhura maziso ndakatomuona mutumwa ndobva ti wasunungurwa ndokubva asimuka. Asimuka kudero akatofamba. Pane vakadzi vanga vabva kurwadzana vanga vachitoimba vakawanda. Akatodarika zviya zvokutoti haasi kuda ari kuda kudarika akaparadzana nevakadzi. Ndopandakatarisa kuna mai Mvangeri ndikati nhai mai Mvangeri murume wamauya naye ndiani? Zvanzi aiwa mai Mafuta tiri kubva kurwadzana hatina kuuya nemurume. Ndikati aiwa pane murume wamauya naye wandaona izvezvi izvi atobuda apa izvezvi ndiani? Zvanzi aiwa tafunera vamwe muparidzi kuti vaizokunyengeteraya vasati vauya. Ndikati aa pane murume wamauya nawo. Vamwe mai ndopa vakatora picture yangu ainayo mubhuku vakanditi uyu here ndikati ehe ndiye akatobata mabhuku ake vakati ah ndiye anonzi mutumwa ndobva ndati awo ah, ndatofanira nokuzviziva ndobva ndobva vanhu vakazouya vachizonamatira asi ndanga ndatosimba ndatosimbiswa Saka ndoda kutenda Mwari akatichengurwira pamatambudziko. Ndaifunga kuti vanorwirwa ndevagara nguva yakareba muchechi kana kuti vanamata nguva yakareba. Asi ndototenda Mwari. Shoko rinotika vanhu vake vacharwirwa uvo vese vane mazita akanyorwa mubhuku kunyange vari vatsva kunyange vari vatsaru vanodii Kunyange vasati vapinda chechi. Kunyange vasati vapinda chechi. Amen. Vanorwirwa nekuti mazita akanyorwa pai mubhuku. Amen. Ndakazoti kwavira vhiki rapera iri ndiri mumba mangu ndatorara saka mbavha yakauya ndokubva yavhura hwindo yavhura hwindo ndokubva yadhonza saka ndakana aina gemenzi rangu ndobva ndarisa padhuze nepahwindo saka mbavha yakauya ndobva yavhura hwindo riya ndobva yadhonza saka yakadhonza mucheko wegemenzi ukareba dai saka ndofunga akazozviona kuti gemenzi ndobati haa imi maisa hembe dzakanaka padhoo achirovera hwindo rako Afrika yedu chitaura ka zvakaitika pana sekuru ndopotoda kuti utaurira musi wakare pakangopedzwa pandakangopedza kunamatirwa ini ndakanga ndazofonerwa zuva rovira nhanzvadzi yangu iri kuharare ndobva ndazvinzwa here kuti sekuru wakolapsa nhasi kuma 11 saka ndakada kuzama kufunga kuti ma 11 ndoka ndonguva dzandanga dzaitika zvaitika dziya dziya ndobva vatonzi vakolapsa vakaita mazuva 2 weeks Wakazomuka mamanje mazuva apera ayo ndabatsirwa nevatungamiriri kuti unofanirwa kuregerera munhu akutadzira nekuti iwe unoda kuregererwa ndobva wakazomuka musi wandakauya kuno ndobva wandifonera vakandifonera vakati makadii vatete ndikati tiri pamakadiwo zvikanzi muripi ndikati ndinoda kuenda kuchechi zvikanziwo kana mazofa enyu kuchechi wenyu muzouya zondionawo zvakanaka zvikanzi wakaudzwa kunzi ndorwara ndikati e Zvikanzi asi zvakaoma nekuti ndinorara ndakamiswa nemuzukuru mwana wangu wandakabara anomborara akandimisa. Ndobva ndati sekuru munorevei ndobva waseka ndobva watodii ndobva watokata foni saka ndokudza Jehovha. Haleluya. Zvinangaendeko here? Kwete. Kwete. Wazvinzwa? Ndisatani. Tiza neupenyu hwako. Mwari anochengeta vanozvichengeta. Wazvinzwa? Usaende kunyange vakakutumira zvokudya rasa kana chipango kuhuku. Eh. Chete hatichengete mbwa waipa kumbwa. Usadye. Aa. Aa, unokuwadzwa. Wazvinzwa ka? Ndatenda kana uzoita ukakuwana ya mhosva yako. Isu tachena pano parako ha? Amen. Iwe takurayira. Amen. Saka ndinokumbira Mwari, Mwari wakandiponesa kuti Mwari achindibatsira achindisimbisa ndiyo ndakafanira ivhangeri yake. Mwari akatokubatsira kana. Chako kuchiteera zvatokurayira. Mwari akatopedza. Kudzai Jehovha. Ah. Mwari ari wavo. Afrika yedu.